Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya Amuno imba giroria, ngave giroria matibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. President Emerson Mnangagwa has signed into law the controversial Cybersecurity and Data Protection Bill, which passed through the Senate in July 2021 and was awaiting presidential assent. The new legislation to be called the Data Protection Act was signed Friday. Among other provisions, the statute seeks to provide this sound for good, data but protection with the due regard to the freedom of rights enshrined in the Constitution and to uphold public and national interest. It will also see the creation of the Data Protection Authority, which will replace the Postal Telecommunication Regulatory Authority of Zimbabwe. The new authority shall be mandated to, among other functions, regulate the manner in which personal information held by access providers such as Econet, Net1 and Telecel vagona vangu kuita kupedza masipozo webata chaga inyinika ndakatorina vanhu vangu 10 apa vangaidedera kuti yeye tipechi matazataza bhozi ukaramba chete tomashambadza mapictures ekawiki neukako sha urifungura kuti nima iyoyo newane kupi 10,000 years inonhongwa here pamanyudzi apa vagona munhu unenge uchizvigezera akukurwizika timu robva rasvika haro nemakamera hazvipere mushe. Just imagine ini ndinotori nemunhu anoshanda kuEconet akaita copy and paste machatsi andaitaura negirlfriend rangu ndobva asendera hake mukadzi wangu. Manje zvanaka kaizvi timu yeEconet mangwana chakachaya. Aiwa vatigonera mhani vakanonoka kuisa kamutemo uyu. Dai patomboita kaanosungwa kusimbisa icho chibhiu chedu ichi. Apo kapo ndaona vazhinji vachisungirirwa manje bhozika vane sisitemu yayo kuenda palive nemazita evanhu gore rinoka igore rezvidzidzo. Aihope kuti vanhu vadzidza. Ini ndatononokerwa kuchisheya tiri kutofanira kusvika kuSweden chaiko. Zvoreva izvoka kuti Passion Java basa rapera, Talent Chiwenga basa rapera, Tatelicious basa rapera, Maititi arikugona kupera. Mafia musasiyeka evidence kwachihera ndiye anyatsopererwa nebasa manje. Kungondibata nemukadzi koka chiriga kokana kumhanyira kukamera big boy chingozira koka kuti wakadyirwa mundapo. Kwangu ndokudimbura musoro usatombozama hako kamasaramusi akadaro itaurore hemeni ipapo chikombera pakuroora futika dai hurumende yaisakana mutemo kutika achawanikwa ari single paover 30 apakapo obva angonzi mukati mafaraka ndazvinzwa inini kuti noizi iyi ndevanhu vasunungurwa kuita mabasa avo without kuyanikwa. Mutemo wakanaka hawo asi but I have a feeling the main intention is political. Ipapo ka munotori nemhoindi madzimai geti totodoka mutemo iwo kutoti free education for all in Zimbabwe. Zvekuposa izvo itori nhau yekuti vanhu havana mabasa. Ipapo gaiska ndipo pandinogara ndichiramba ipapo kuti mune muchida kublema kuti kushaya mabasa mari yemadhata vanenge vaiwanepi musade kusapota cyberbullying imi. Ana mudhara Siberi tokuziveika imimi vaitwe mabasa erima kudzikama kwamanga makaita kukutya kamera ka ndosaka muri kuti ngazvibviswe muri kutemba kazvenyu kusungisa vanhu. Unorwara iwo chikombera chimbapagayaka waro wako nemudumbo bharichi rikandidhapa seri pechigwenzi onga kasha mufananidzo watoro. German gaya kuswera uchenderera pasocial media zuva rese unofara here. Kunaka kwechimwe kuipa kwechimwe manje vangatowana nzvimbo yekutiisa here kana tasungwa kozi zvange zvamuropa zvichatinetsei kusiya. Madzimai geti musatombochikidzirwe zvenyu hatitombodzokeri shure isusu. Nudhuru takariwanaka tinotoritenderedza totozosangana kukoti kwacho. Ngavatotanga nekusunga bepa renhau reH Metro ndivo vamwe vanotora mipikicha munhu asingazivi. Iyi ndiyo yatinoti square. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai.